Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti mangwanani vedare kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri mudzimai uyo ane makore 47 years ekuberekwa. Nyaya yandiri kuda kukuudzai yakaitika apo pandainge ndichangobvawo mukupinda mumarriage. Ndakaroorwawo apo pandainge ndichiri under age, saka responsibility yacho yandakazopiwa yainge yakanyanyisa. Apa ndiri under age ndichitoriwo futi mwana, ndichiri mudiki kudaro ndainge ndaroorwawo futi nedhara. Murume iye ainge atori mukuru kuna amai vangu, so you can just imagine kuti apa uri mwana, apa une pamuviri, then neresponsibility yekuti wabva waramwirwa mwana. So at that time murume wangu iye ainge achimboti dzimwe nguva kana akambogara pamba kwemazuva, then dzimwe nguva aibva azomboenda kubasa, obva ambonogara kubasa zvekare kwemazuva. So pane pamwe apo mudzimai wake wekutanga paakazoya nemwana, because mwana wacho iye ainge achiri kuma 3 years something, akabva azouya mukoma Nashi nemwana. Ndokubva andibvunza kuti murume ainge aripo here kana kuti ainge ari kubasa. Saka takatanga kutaura paya ndichitozamawo kuti ndinge ndichibuilda a good relationship naye, but akangoti ndodambosvika patakshop ndokubva asiya mwana paya ndokutodhampirwa kwandakaitwa mwana. Saka zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondiremera, ende ndakabva ndazowanikwa ndichitadza kugamuchira situation kuti ko munhu anogondiramwira mwana sei mukoma Nashi. Zvainge zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza uye zvekare zvakandiremera. Ndakazoita almost 2 weeks ndigere nemwana tiri tega. Saka tiri tega kudaro apa makore acho iwawo kana foni wainge usitomborina kana foni, yaingova nyaya yekungomirirawo kuti murume ange achizodzoka achibva kubasa. So murume zvake akazodzoka achibva kubasa mukoma Nashi, but mwana ndainge ndatopedza naye kudhara. But mukoma Nashi ndakaitawo chivi nekuti mwana uyu akazosvika pakushayika. Akati achinoshayika zvikabva zvanzi ainge aine uri pamwoyo pake, ende I suspect kuti zvandakamuita panguva iyo yandainge ndiinaye ndini ndakakonzeresa kuti mwana uyu ange achizosvika pakuzoita problem yemwoyo. So mukoma Nashi ipapo patainge tava kungogara tiri 2 kudaro, apa nemahormones you can just imagine. Apa futi wakatsamwira murume, wakatsamwira amai, uye zvekare wakatsamwira nemwana uyo ainge asitomborina kana mhosva zvachose. So mwana uyu mukoma aiti kana usiku paya akatanga kuchema, achichemera amai vake. Ndainge ndakaudzwawo nomwe mukadzi kuti mafuta anodhaka, especially kuvana. Mwana anokwanisa kutodhakwiswa nemafuta. Chinzwai manje zvandainge ndoita, ndaidziisa mafuta. Ndaiti kana ndadziisa mafuta kudaro, ndipo apo pandaibva ndachizotanga kumupa. Ndaita zvekutomumanikidzira kuti mwana uyu ange achinwa mafuta aya. Saka ndaiti kana ndamumanikidzira kuti ange achinwa mafuta, zvechokwadi mukoma waitoona kutoti mwana aibva atodhakwa, kutodhakwa chaiko zvekuti aibva atongobatwa nehope same time. Saka zvinhu zvekuti ndakabva ndazongozvijairira, ndava kutoziva kutoti mwana uyu kana ndikangomupa mafuta anobva adhakwa. Saka it means kuti kunyange masikati chaiwo ndainge ndoti kana ndikangoona ava kunyanya kutanga kunetsa, iko zvino zvindo pandakazotorealize kuti mwana uyu ainge ari hyper active, because waiti kana ukamuti iwe nyarara ita so aikwanisa kungozviita maybe for a minute kana kuti 2 minutes, after that anenge atokanganwa. Saka ndaibva ndamupa mamwe mazi punishment yekuti airwadza zvokuti kana kuri kunzi dai ainge ari mwana wangu handifunge kuti ndaimbomupa mazi punishment anorwadza kudaro, but sezvisinei mukoma ndozvandainge ndichiita
uye zvekare ndichimunwisa mafuta kuzonosvika mwana uyu mukuzonokura kwake ndopaakabva achitanga kungogara achingokomplaina. Aiti paya kana achitamba nevamwe then aibva adzoka mumba achiti mainini ndiri kurwara. Ndobva ndamubvunza kuti ko uri kurwara nei nai mwanangu? Then aibva ati ndiri kunzwa kuti pamwoyo pangu apa pari kuita sekunge ndine chakandigara. Achitotaura nemi kudaro waibva watoona kuti ko mwana uyu ko inga wani zvava kutotanga kutorukutika achitopera simba, kumhanya ainge asingatombogone uye zvekare kufamba achiita zvekufambisa aibva atanga kurukutika. Aiti futi kana kuri kunzi akanyanyisa kufara aitanga futi kupererwa nemweya kuzonosvika nababa vacho tichizoti uyu tiri kufanira kuti tinge tichienda naye kuchipatara kuti tinge tichinonzwa kuti ko chii chiri kumboitikako pamwana. So takabva tazoenda naye mwana uyu kuchipatara. Takati taenda naye kuchipatara mukomanashi ndipo apo patakabva tazoudzwa kuti mwana ainge atori neproblem yemwoyo, then zvikabva zvanzi ainge aine buri pamwoyo. Asi buri iri panguva yacho iyoyo rainge richiri diki, asi nekufamba kwenguva mwana uyu ainge ava kungogara achingorwara achitotora medication yacho. Mukomanashi mwana uyu akazosvika pakunofa, but zuva rekuti mwana uyu akazoiswa muICU ndipo apo pandakabva ndachizotanga kufunga zvakawanda. Ndakafunga zvakawanda hama dzangu, handidi kukunyeperai. Ndikatanga kuzvibvunza mibvunzo imwe yekuti ndakashaya kana mhinduro, but at the same time ndo pandakabva ndachizozviudza kuti mwana uyu kana kuri kunzi akafa ndini ndinenge ndakonzeresa, ende zvechokwadi mwana uyu akazosvika pakufa. So ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Ndodawo kungoti Mwari dai mandiregerera. Ameno ndini ndakakonzeresa kana kuti handisirini ndakakonzeresa. Mwari ndivo vanoziva, but munamato wangu each and every day ndewekuti mwana uyu kwaari ikoko dai akwanisa kungowanawo zvake zororo, because mukoma inini ndinoti pose pandinonzwa muchiverenga nyaya dzinenge dziri dzevanhu vanenge vachiti vanenge vachiona zvipoko, musi wacho iwoyo handirare, hana yangu inenge ichingorova. But mukomanashi nyaya iyi yandakuudzai ndimi vekutotanga kutoudza nyaya iyi. Pane imwe nguva iyo yandakatomboda kuudza amai vangu kuti ndo zvandakaita izvi panguva iyo yandakaroorwa, but ndakabva ndangoti dzimwe nyaya unofanira kungoita uchinyarara, but ndimo wandatongoti ndinofanira kuti ndinge ndichikuudzai nyaya iyi, zvimwe kuda ndinokwanisa kuwana zororo mumwoyo mangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakanzwa confession yeavo vaiti vakatengera mwana wehanzvadzi yavo school uniform. Komanashi zvinhu izvozvo zvitoriko uye zvekare zvinotoitika. So inini pandainge ndichiri kusecondary school ndainge nditori head boy, apa ndaigona sei mukoma, but ndakangonzwirwawo godo nevamwe sisi vangu ava ndinotoshaya kutoti why is it vakandinzwira godo, because vainge vachitochengetewa zvekare nababa vangu, saka vainge vari sisi mwana wabamunini, my cousin sister. Saka zvinonzi ivo sisi ava sezvo vainge vari ivo vaiita mabasa ose epamba, vakabva vachizongotora uniform yangu vakabva vazoenda nayo kumasowe, vakabva vanoitirwa minamato yekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizova dofo rekupedzisira. Ende kukuudzai chokwadi mukoma, ndo zvakazotoitika panguva yacho iyoyo kuti ndakangotanga loser attention at school. Ndainge ndava kuti panguva iyayo yekuti panenge ticha vanenge vachidzidzisa
tichinyora manotes. Ndaiti kana ndakatarisa kuboard ndaikwanisa kungoona gungwa kana kungoona rima kuti ndinge ndichiconcentrata ndainge ndava kusatombokwanisa zvachose. Then ndokubva ndachizotanga kuti pose patinenge tichinyora maexams ndaibva ndatanga kurwadziwa nemusoro kudzamara ndichizunguzvudza kuti zvechikoro ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichisiyana nazvo. Ende mukoma ndo zvandakazoita, ndakatongozvudza kuti zvakangofanana. Kana ndikaenda kuchikoro kwacho ndinobva ndatanga kunzwa musoro wangu uchitema, kunzwa dzungu, kubatwa nechadzimira kana ndiri muklasi. Ndokubva ndazosiyana nazvo. Mukoma ndakazopedzisira ndava kutoita zvokufudza mombe muvhileji imomo, but ndikangotiwo zvangu Mwari vane nyasha, nekuti pandakazouyawo kuno kuSouth Africa kuburikidzawo nemukadzi uyo wandakazoroora nekuda kwekuti anonamata, upenyu hwakabva hwachizotanga kuchinja. But mukunofamba manje ndo pane pamwe apo patakazoenda pane rimwe sowe, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti sisi vangu ndivo vakandigadzira kuburikidza nekutora maschool uniforms angu vakabva vazoenda nawo kumaprofita. Maschool uniform angu aya akabva azogadzirwa, ende sisi vangu ava vachiri vapenyu vari muno zvekare muSouth Africa. Mubvunzo wangu kwamuri mukomanashi nekumhuri yeZimbabwe ndewekuti ndovabvunza here sisi kana kuti ndongonyarara, because ndine dzimwe nguva dzekuti ndinonzwa moyo wangu uchirwadza zvekuti ndinenge ndichida kutovaudza kuti asi mimi sisi munombozviziva here kuti I know kuti you are the one who made me to drop out of school. Apa maizviziva kuti chikoro ndaichifarira sei, ende chikoro maizviziva kuti ndaigona sei. Saka handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichivabvunza here kana kuti ndongosiyana nazvo. Since now when I look at my life I can safely say kuti my life it is far much better than what it used to be in the past. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndovabvunza here vatete ava, hanzi vari muno zvekare muSouth Africa kana kuti ndongosiyana nazvo. So let us try to assist him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi pandainge ndichimbori kuzimu taitawo zvekuba, taiba mombe, taiba mbudzi nezvakangosiyana siyana. Asi ndinorangarira kuti pane rimwe zuva apo patakasimuka muHarare, it was somewhere past 3 p.m. ndokubva taenda zvedu kumhondoro. Saka kumhondoro uku kwainge kuine umwe mufesi wedu. Mufesi uyu ndiye aitipa information zvataita. Taiti tikasvika kokumhondoro kana kuti kune imwe nzvimbo tinenge tiine bhesi redu zvekuti taitongosvika pamba paya tobva tatongopinzwa mumba, tobva tatoswera muswero wese wezuva takavharirwa mumba. Kana iri semotikari taitova nenzvimbo kwekutoti taitosiya motikari tobva tatanga kufamba netsoka tichienda kuya uko kunenge kuine bhesi redu. Ndo zvakaitika ipapo takatosvika mukoma, ndokubva tasiya motikari yedu kune rimwe village, ndokubva tachizotanga kufamba manje, ndokubva tazoenda kubhesi, ndokubva taswera muswero wese wezuva tigere zvedu tiri mumba. Then kwakazoti kunze kwasviba ndo patakabva tazobuda. Information mukomana ainge atotipa, but akatobuda nesu achitotiperekedza, ndokubva azotisiya tava kumatanga. Then ndokubva tazopinda mudanga, tainge tichida kuba mombe, but mombe dzakabva dzazotanga kuita noise, ndokubva tazopindira mbudzi. Mukoma nashi takati tabata mbudzi 2, ndo pandakabva ndazoona chimwe chinhu chekuti nanhasi uno handikwanisi kunzwisisa kuti ndo chidhoma chacho here kana kuti chinhu ichi. Mukoma pandakachiona chimhuka chacho ichocho ndakatongofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri mbudzi zvekare, but ndakazoti ndichinotarisa musoro wayo mbudzi iya yandikabva ndaona kuti musoro wacho wainge wakaita kunge wegarwe. Saka ndakati zvimwe kuda dzainge dziri mbanje dzandainge ndasvuta dzainge dzokonzeresa kuti ndinge ndichiona zvinhu zvainge zvisipo. Then ndokubva ndazokwenya umwe wangu ndikabva ndati, iwe uri kuona here mbudzi iyo?
Saka ndakabva ndanongedzera kuya kwainge kuine chimhuka chiya. Iye mukomana Ashe akangonoti achinotarisa chipuka chechiya akaita sekunge achatiza mukoma. Ndokubva ati iwe imbori mhuka yakaita sei. Ndokubva ndatoziva kutoti zveshuwa zvinhu zvandainge ndaona zvainge zvitori real, I was not dreaming. Ndokubva taramba takatarisa chipuka chechiya. Umwe wedu akazoti achidzoka mukomana Ashe naiyewo akabva azochiona chimhuka chechiya. Chimhuka ichi mukoma chainge chakangotitarisa kudai. Mukomana Ashe takangosiya mbudzi dzose dziya dzatainge tichida kuba. Ndokubva tatanga kufamba, ndokubva tatanga kumhanya, tikabva tadzokera kubhesi. Ndokubva tazonoudza mufesi wedu uya ainge ari informant wedu kumondoro ikoko, tikamuudza zvose zvatainge tasangana nazvo. Iye akangoti saka ichokwadi. Zvinoreva kuti zvandakanzwa namadhamu vangu ichokwadi. But mukomana Ashe takabva tatanga kumubvunza kuti chipuka chatainge taona chainge chimbori chipuka vani, but akaramba kutiudza mukomana Ashe. Iniwo nekufamba kwenguva ndakazongosvika pakuzviudza kuti zvinhu izvi zvatainge tichiita zvekufamba tichibira vanhu zvainge zvisina maturo. Ndipo apo namadhamu patakazouyawo kunoku kujoni. But mukomana Ashe pandakauya kunoku kujoni semunhu ainge ambori mbavha, hamene kuti ispiriti yacho here, ndakangosvikawo muno mujoni pasina kana nguva ndainge ndava kutowirirana nevakomana vaiitawo zvekuba, vamwe vaiita zvekuba mombe, vamwewo ndivo vaiitawo zvekutobira vanhu motikari dzavo. But ndakazongosiyana nazvo because chandakaona munomu muSouth Africa ndechekuti ivo maSouth Africans ndo vanenge vachikupai information, but vanobva vazoita kuti iwewe unge uchizova paforefront. Ndokusaka kazhinji muchizoona kuti paya panonzi pabatwa mbavha dzedziya kunongonzi maZimbabweans, but vanhu vanenge varonga dhiri racho vanenge vari maSouth Africans. Saka mukomana Ashe kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Tell me what you think in the comment section. Zvakangoma azvo vedu we.